Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Saka tawe pano mutungamiri wenzvimbo ino Jehovha kuti Masimba chititungamirira batwa basa iri kubva pakutanga kusvika parinopera mupindire murimi Jehovha saMasimba kusava kuda kwedu kusava kuita kwedu kusava kuita kwenyama yedu asi kuve kuita kwenyu imi Ishe Masimba ose taikuonga Ishe Masimba ose chititungamirira izvose muna Kristu wedu. Saka pakati pedu tinachangamire mambo Nyamuchena vari pakati pedu tikuita tichienda mberi. Pakati pedu tine utungamiriri hwepati veDCC vaMashonganyika. Tichibva ipapo tine utungamiriri hwakasiyana siyana newavanoshanda nawo DCC vacho. Tine district party leaders vari munomu nevakuru vezvikoro nemasabu vatakoka munomu. Pari zvino zviri kusiyira tinava masenyama vatizivisire waenzi wawakanotora maita basa chinochete azviita pamusoro ndinodavira vabereki vaenzi vedu vatata vakagarira vasvika. Saka ndisati ndaita vaenzi vedu ndinoda kuti vangozive zvataura kuti tine mutungamiriri vedu kupati vanonzi vaMashonganyika vanotimirira mudzino yese nachifu vari pakati pedu waNyamuchena. Saka vanokugamuchirai kuti masvika pamusoro pedambudziko ratinaro ramakaona tichisvika kwamuri tichizochema kuti sekuru tine zvatinetsa zviri kumusha kwedu kwaNyamuchena, mukatinzwa mukati vazukuru ndinouya kuzobatikana nemi. Saka ndiwo vabereki veNyamuchena vatungamiriri vacho vamukusangana navo sekuru. Saka takukumbirawo kune vakomana vatakauya navo, vakomana vatakauya navo zuro ndichakusiyirai nguva ndokukumbirai mutizivisirewo utungamiriri hwana sekuru. Ndiri panapa pacheya takagara saizvozvi ava vari panapa ava ndoshatanga kunekwa diki ndo vanova maneja vedu vanova vasaizi ndivo maneja wasekuru Kaneka.
Saka mukana umwe ndikusika pana sekuru saizi kuti vatisimudze zvakare nezvigari zvavo kusvika pana sekuru. Makadini masishi ana mai vese tokupasisai tauyawo munzvimbo inokuda kwedambudziko funga tazongoti nolokei nokuda kwezvikonzero munzira mukufambawo asi haatiwo Mwari atitendera tasvika ndo chinhu chihombe ichocho. Ini ndiri maneja wasekuru Kanengo ndini ndinoturukira dare rasekuru Kanengo tasvika munzvimbo ino nokuda kwematambudziko. Saka ine ndiri maneja wasekuru kubva apa vakomana vari pakavaisa mamwe madhiraivha asekuru tisingade kupedza nguva nemasekretari aripo ipapa nevezvo varipo ipapa. Sekuru vedu ndevava ndo sekuru Kanengo munogona kusanganidzana navo nekuda kwezvikonzero zvaita kuti tisvikewo muno. Chiti haleluya. Tinoda kutenderwa kuna Mwari kuti muna Mwari chinhu chichi chinhu chimwe chete. Saka tinoda kuzvisa kuna Mwari kuzoisawo zvinhu zvedu zvakaita zviite munzvimbo muno zvifambe zvakaita sei zvakanaka zvisina popoto zvisina mutauro zvifamba zvakaita sei vana vadzidze zvinhu zviendere mberi. Handiitika tatenda kumwe munogona kusanganisana sekuru. Pamusoro sekuru vasati vataura tinogashira taikumbirawo kuti tina changamire vedu vane waridzi vemusha vane manzwi avanoda kuti vatambire vakugashire. Ndiri mwana mudiki munanditegerawo panguva chindinogona kupusha ndiri kudzidzisawo novakuru. Saka sekuru musati mataura tafunga kuti changamire ameno ndo vanotanga kutaura here kuti sekuru vanotaura roso kuti saka changamire ndo vanotanga changamire. Saka tati munatiregererawo ndiri mwana wenyu kupotsa muripo. Saka tikumbirawo changamire musangane nevaenzi venyu nokuvachambira tozovapa nguva kuti vataure. Vachikwetu vari pedyo here vamuswedere padhuze. Tuti pamusoro takwaisa nakudzara introduction aitwa nechikati. Saka ndakumbirwa nachangamire gamuchire vaenzi. Saka tinoti isusu kusvika kwamaita tinozvitenda zvikuru maitai basa renyu nerufaro maitai. Saka tinotenda takungoita tichimhanya tichakumbirawo chairman munatiregererawo titenge tiri kuti mhanyei asi taikumbira vana mune mairi matatu omungotaurawo kuti vatatu vaenzi vedu vasimuka vamashonga nyika. Tinotenda chairman vari kuti nekuda kwenguva havana mazita vakataura. Saka takukumbira kuna sekuru sangana yenyu nemburi yenyu yakuchena mambo vakutenderani. Makadini abereki ndinotenda nekunditambira kwamaita tauya kuzopedza dambudziko vana vaita kuchikoro zvichokwadi vana vari kutotanga musi wemande kuenda kuchikoro dambudziko rokupera. Chechipiri kunono kwataita haisimutsvena mushandi yenyu chakandirwadza ndechekuti ndaifanira kuya musi wa1 December but dambudziko riripo nderekuti ndakangoti magedhi akavharwa vana kuchikora vaswere. Ndakazvimanikidzira inini ndakati chitsvagai mari yefuel yekuti tiuye handiitika. Saka imimi vabereki imimi ndimakundikana kutsvaga mari nefuel nenguva. Saka tasita mari kukwara-kwara kuHarare kuti tisviko papi pano. Saka dambudziko harisi rangu, dambudziko nderenyu handiitika. Saka ndinotenda utungamiriri hwese huri pano neutungamiriri nevamwe vese kusvika vari pasi handiitika. Saka nhau iripo ndeyekuti isusu kuya kwandaita nedare rangu handisi kuda mari kuti mundibhadhare. Ndoda ngokupedzerai dambudziko reimimi nokuona kwenyu ndimuchava norudo rwenyu asi mari yangu yefuel ndoida. Handiti vabereki mari yekufambisa ndinoida asi dambudziko rese riri panapa rese ndasiyana ripedza handiti. Uyezve handishande usiku toshanda kwakachena.
toshanda basa yedu kwakaita sei kwakachena. Vane matambudziko muchasangana nasekuru mangwana vanenge vanhongwa zvinakana basa tichabatsirana kusvika sei. Mande mwana wese ngauye pachikora pasina zvokukararadza zvezvi zvikupera handitika. Saka izvozvo handina chanokwanisa kuona kosi handisi pamhepo kana mhepo ichinge yauya tichaita basa mangwana makuseni takutoshandira muno tichitobuda panze tichiita basa kusvika taita sei tapedza. Handiti kuti sanabereka kana manditambirawo nemufaro ndinotendawo ndichashandawo nemufaro handitika. Ndo mashoko angu handina mashoko akawanda. Ndachikokundo mari yangu yefiwo yandashandisawo kutidzorerawo kuita kuti zvinhu zvedu zvitambawo zvakanaka. Toda kubatsira pachena madzishe handitika nokuti vana vechikoro kadoko ndiro mangwana. Dambudziko resatanism rakura muno munyika but hurumende yedu inenge ichingowanda ngati tisabule pachena asi zvitoitika zvinhu izvozvo. Kuna mwana vasingagutsikana nazvo tisatanism iriko zvishuwa. Vamwana kutoti kana vachinisa vana kuchikora kutongoti mwari kudzwai handitika nokuti mwana kandiano upenyu hwamangwana ndiachatitungamira mangwana. Saka izvozvo inonguva yekutasa mafomu 4 varaenda mafomu 1 magrade 2 avari kutadza kudzidza nekuda kunokuda kwemhembe ipi iyoyo. Saka mangwana tinoda kuti tipedze mhembe zvinhu zvangopera handitika pasina kupokana pasina kurovana pasina kurwisana. Ndinotenda ndo mashoko yangu andisiya kwamuri. Pamusoro tiri kutenda mashoko akanaka ari kutaurwa nasekuru. Kana ndisina kubata zvakanaka ndanzwa kuti vana vachikoro mande vanenge vakaenda kuchikoro hapanenge pasisira zvokukarara. Ndo manzwa ndanzwa ndicho. Saka tinotenda vabereki kuti masekitari utungamiriri nokubata zvese tiri kuzvinzwa isusu tiri kutobvumawo nokubhiriva nokuti nezvatakaonawo zvichiitika nemeso edu. Saka kuimbisa kwatiri kuita nokuimbisa vana kuita vabereki ngatimboteedzere zvitaurwa nasekuru zvacho tione kuti shuwa zvichapera here. Saka sekuru sunungukai tokugashira nomufaro nyakuchena vanokutendedzai ende takawirirana nemi mungati toshanda kwakachena. Ini ndo zvatakawiriranawo kuti sushuwa mushava toda kushanda kwakachena tichionesana nokuonana nokubvunzana. Saka zvamataura ndo zvimwe takavaudza vabereki. Saka nyaya yatanayo vabereki vedu ndeyekuti tionesane nasekuru. Tauya nayo saka yaitinyara vari kutaura kana mune zvavane mubvunza muna kuzobvunza munongosungudza ruoko opindura anditaurwa. Saka munhu wese ngaanyarare izvezvi akupangiwa kuna sekuru aaaewabereka handiti. Saka chinyararai vabereki abatsiwere pamusoro isekuru vabereki vana mama tongakudisimukai muzvokerere kuti padzeni. Saka nyararai kamuzwa zvamawirira zvamasikira makaunganira zvacho kuti chii. Saka chiregai vataure vasangane nemanditi tongonyarara votaura zvavada kutaura kana vapedza kana tine mubvunzo tongosukudza ruoko tagara pasi. Saka pamusoro isekuru ndiyo mhuri yenyakuchena yamunoona yakadai yakakukomberedzai. Utungamiri ndo hwamaona huri mukati umu. Saka tinotenda nokukutambirai sekugashirwa kwamaita nachangamire nemasabhuku. Saka uyai musangane nawo vabereki mutaure zvatawirirana kana kuti mashandiro enyu vabereki vese vachinzwa kuitira mangwana. Mumwe anogona kupara mhosva asingazive kuti ndiri kupara chii mhosva. Saka zvakanaka kutanga mataura nevana venyu movaonesa sezvamatenderwa nachangamire ivowo zvibvuma kana kuzviramba moenderera mberi nebasa renyu vokutenderai. Ndo vabereki vovana vashungurudzika vamakaona tichisvika kwamuri. Tinokutendai tokugamuchirai. Sanganai nevabereki.
Makadi. Komukuita kunge makaneta. Makasimba here. Sekuru Kanengo vapano vasvika. Handiti ndizoka? Inini ndiri maneja wasekuru Kanengo. Saka tangodyawo nenguva nekufamba nekuda kwenyaya dzemafuel dzacho kuti tikwanise kusvika pano. Saka sekuru vauya tine nguva yekuti tino zvinhu zvinofanira kunge zvanga zvatanga kare, asi nguva yacho haichaiti nokuti sekuru chero vachitaura vanoti inini handishandi usiku nokuti handidi kubirira munhu. Zvinhu zvangu ndoda kunyatsozviita pachena kunze kwakaedza. Saka zuva ramangwana tiri kupanana nguva inoita 10 o'clock. Munhu wese ndofunga achange ave pano, vana vechikoro vese vachange vava pano. Handitika? Nhau yekutanga ndeyekuti vana vechikoro ndo vari kufanira kutanga kubatsirwa. Vabatsirwa vana vechikoro munharaunda yechikoro iyoyi. Kune vamwe sekuru havasiye nokuti ndafambira chikoro chete. Mombe kwari kuenda ukakasanganidzana nembavha yaba anosunga mbavha yozoenda ndizvo zvitange zviripo kubva zuva ramangwana na10 handitika sekuru pavachapedza pano vachapinda ikoku. Kuenda kunodzidza pasina kumbokarara nezvese zviri kuitika izvozvo zvinofanira kunge zvapera. Izvoka saka dati mungotisangana nasekuru zvishoma otaura zvanenge ataura atomhanya kudzimba tonobika mangwana exactly 10 o'clock. Munhu wese anenge apano. Ndofunga ndatenda hangu. Pamsoroi abereki. Tine slogan yangu ndakati zimuro mati zi. Ndiro tinyala ndidika. Zimuroi. Zimuroi. Mangwana akudanwa anonzwa. Pane mande vana vese vanenge vakaenda kuchikoro. Asi ndakagara kudai so ndine mazwi ari kupinda munzee mangu mune nhau yebhachi iri kundinetsa nenhau yedumwa ndichaipesa mangwana nyaya iyo. Ndakutofamba izvezvi ndapindire nhau yedumwa nebhachi nemuchakabvu yakanaka mutwe ndati nyaya iyi nchaifamba mangwana. Ndikuzviona mumaso mangu zviri kupinda mukati menzee dzangu. Pane zviri kuitika. Pari kufiwa. Zimuroi. Nyaya ndikuti hamunaizivawo here iyi.
Amwiziwe. Chepesa mangwana. Zora tiziwa mangwana. Saka ndukuda zimuroi. Mangwana. Chatanga kubatsira chikoro. Tapedza tozopinda nawo yebachi nedumwe. Anditika. Pane nhoroondo yakakura. Yandiri kuona kutora kwandiri kuita kokunoko. Anditika. Tosvitara mangwana. Saka mangwana makusena abereki 10 o'clock toiri papi? Toshanda Mande mwana wese hapana mwana chakararadza. Zvinenge zvapera. Sekuru. Right. Ndinotenda. Andina mashoko akawanda. Isusu tiripo hapana kwatiri kuenda. Anditika. Andishande usiku. Ndoshanda kwakachena nguva yedu ndiyatitiza. But mangwana rakacheka nyika pasina anobikwa. Anditika. Tichishanda vari mukati medu imomo kana mune vamwe varo imomo tichangowana kuona kwavo. Ndati mangwana. Zimuroi uko. Uko. Chatinyarare yabereki. Pane munhu akazobvunza izvezvi. Zimuroi. Munhu akuzobvunza izvezvi akuti anzwa sekuri komahure munobata. Aiwa zvandibate mahure. Zimuroi. Zimuroi. Tikubata gonda turuka. Shera. Varoi. Neanoja vanhu. Anchakataura zvakawanda. Ndakataura zvakadai so mangwana mwana zotiza azonyepera.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.